My day. Ndinoona senge ndakakushandisira mudiwa kuti uve wangu mudiwa. Zvino chokwadi zvochoda kubuditsiwa, ini ndinotya kusiyiwa chandinongoda kudiwa, zvokwadi pangafiwa. Rinonyenga rinohwarara rinosimudza musoro rawana, ndasimudza musoro ndireve idi ndisati ndakuwana. Pane rudo pane chokwadi, hapana kukwidzana chikopokopo chemashanga. Ndine katurikwa asi handidi kuzovhunduka pakachati kwatara, ndoda kureurura. Rume risinganyepi harirori, asi rume rinonyepa richaenda kugehena. Aiwa, rinopinda zvakanaka kunge pena, ko hakuna kunyepa kutsvene, kwese kunyepa kwakashata. Uya mudiwa timbokurukura, ndoda kureurura. Patakasangana vanga riri kumeso ndakati imbada, zvekunyeba moyo ndizvo zvawakanga wada. Nhema dzangu zvangu ini ndakamarwa netsotso ndichitsvagira amai vangu huni, zvekuti I will die for you ndakaguma kuzviona zvichiitika mubhaibheri. Zvikashata usashamisika kundiona ndichibereka tsoka. I can't even die for myself. Ndoda kureurura. Hands I will catch a bullet for you. On that one I will try, provided that it's a rubber bullet. Asi rinongorwadza zveufunge. Dzimba dzawaiona pamufananidzo sandi dzangu, ufumi uchitoriwo chishuwo changu, asi ndaida kuti utange uve wangu. Zvandaitaura zvokuti I will give you the whole world, kwaingova kuzuwa ndikagokupa world yese seini ndisina kana stand. Hauna hako kubva kumudzimu, asi ndakangofunga kuti hauwanikwe kaviri, ndikati rega ndikunyebere ugare wave wangu. Rega ndireurure. Dhokotera handi mukoma wangu, ine ndiri mukoti. Ndangoti ndigadzirise paya pandakamboti, usazoti nhaye mudiwa kuinga wani wakamboti. Ndivo zvekare vane motokari yandaiuya nayo kuzokunyengerera kuti uve wangu. Ini tsoka dzangu nemugwagwa asati zvarumurana, swedera pedyo mudiwa, nyaya idzi dzinotaurirwa pasi, ndati ndinoda kureurura. Kana wasvika kumba usazotsvaga sutu iya tsvuku yandakati yakabva kuKazakistan, ndeya mukoma ndakazodzosera zvakesari. Ndivo zvekare vanga vanditi ukanyepa huwani. Kutya kurambwa nemwanasikana mutsvuku munako wakaita sewe ndiko kwakaita kuti ndishandise manyepo, asi kumanyepo hakuna chitsvene zvetakabva neko. Ndinongoda hangu kureurura. Ndaida kuuyawo kwauri ndakashambidzika, asi kana wauyawo kumba usazoshamisika. Ndangoti ndigadzirise pakakanganisika. Mudiwa wako ndini, chandinacho inharo nerudo. Ndinomboda kuti nditi ndine nhema, hongu ndinadzo asi ndinosvoda. Ndakadzishandisa semasese kukwevera hove kuchiredzo, asi zvokwadi iwewo uri hove huru paitoda zano guru. Asi iwo remanyepo raisazoita kunyepawo nezvandisina, asi sezvo ndakuudza chokwadi, ndinovimba kuti uchandinzwisisa my day. Nyanduri weAfrica achangobva mukusvika. Thank you.